If it had not been for the Lord, who was always on my side, the enemy would have swallowed us. Mwalimu victory pamwe pacho ukada kupikisana naye unobva wasaa. Ndinorangarira Bishop vachigara vachitaura vachiti Mwari wemuno and victory power ioto. Saka ivo kana vachitaura kuti ioto zoreva kuti zvese zvirimo ioto. Asi ukaona uchitadza kupinda muoto kutaura kuti uri mumanyo. Zoreva kuti pakataurwa kunzi month of the Lord ngatiitei zvakati zvakati zvakati. Zvinoreva kuti oto yava kutosimuka ipapo, yava kutofamba. Asi kana uri mumanyo uchada kufunga kuti rega ndimboisa mugiya number 1 ndozoenda mu2. Asi kana uri muoto pazvangotaurwa ipapo ibva watotanga kutodzika mafuta. Hama dzangu, imwe testimony inogona kusanzwisisika kuno umwe munhu nekuti anenge asina kuziva kwawakabva. Asi pane vari muno vanondiziva ini nemhuri yangu vanoziva kwatakabva. Asi ndochida kuchingoti zvese ndingozvikomboresa ndizviise pa5 minutes kuti tibatsirike pano. Handiti? Inini pandakatanga kunzwa month of the Lord Bishop vachitaura, unoona pamwe pacho unenge uri kumashure uchingoti handizvozvo, wotombotanga kuti rega ndimbotanga ndambotenga zvinhu zvangu zvokumba ndozoona kuti change ndiyo yandinozoendesa kunikirikini kumonth of the Lord. Pekutanga zveshuwa zvinhu zvacho tanga tichinyatsa kuzvinzwisisa kuti chii Bishop vari kunyatsa kuda kuedza kuti chii. Asi nekuda kwekuziva kuti Bishop kana vataura soko ngatiribatei. Pamwe pacho taitopikisana namai vachiti zvakati, ini ndinoti zvakati, but takazosvika pakunyatsa kunzwisisa kuti zvinhu izvi kaizvi uyu munhu waMwari chaataura ngatiitei. Saka kutanga kwazvo zvakaita kunge zvinorema ende hapana chaifamba. Asi nekuzorangarira ndinozorangarira kuti no, Mwari kwaakandibvisa nekwaandiisa inini ndashanduka. Mukandiona ndakamira pano, vamwe zveshuwa ndinogara ndichitaura kunyange kubasa, kunyange pandinofamba, vanhu vanoti imi munombonyatsa kuita nezvei. Ndichingotaurawo kuti tisu tinogadzirawo zvimagetsi zvemotikari. Asi nekuda kwokuti takawanirwawo nyasha taakugadzirawo magetsi emushina yamunoona imwe yamunoona ikanzara Davis inenge ichifamba. Taakutoremekedzwawo kumabasa ikoko kunyange tiri pasi pane vanotiona, asi zvinotonzi shefu vauya, foromani vauya. Noti nekuti ndiri foromani, asi kuti kuona unhu hwacho vanongoti foromani vauya. Asi kuda kwenyasha kuti munosviswe ipapo. Ndichitaura kudai uMwari umu ari kutotaura mamwe manzwi handisi kutaura, kana kuti ari kufunga zvimwe zvandisi kufunga. Nekuti ndo zvandaimboitawo kuti munhu ari kutaurawo ari kuita zvekudada. Asi dai waiziva kwandakabva, waizoziva kuti munhu uyu ari kuita kuchokwadi. Isu hatina kumbofunga kuti tingasvika kutaura chokwadi so. Pane vanondiziva kunyange Bishop handingachanyanyi kutaura zvakawanda. Bishop varipo vanondipupurira munhu waMwari. Kutopfekawo sutu. Isitaipfeka mabhachi avanotaura vaya kuti munenge makaita kunge makaisa nzungu muhomwe. Asi tarisai zvandakapfekawo nhasi. Zvoita kunge ndiri kudada ndiri kutaura pano. Asi nekuda kwokuti munhu waMwari kana ataura soko, inzwa soko, teerera. Usawanza kutaura taura, wanza kuteerera, nekuti munhu akadanwa ndiBishop ndivo vakataura, ndivo vachataura. Isu ngatinzwe nekuita. Ini ndanga ndisina chatinacho nemhuri yangu, asi toda kutendawo Mwari nekuti vakatisimudzira. Ndichachingotaura kutangira ipapo, nekuti ndikazotangirawo kuva vamwe vacho munozotonditsamwira navo taura zvakawanda. Chiregai nditangire apa. Apa last year apa Bishop vataura nenyaya month of the Lord, ndo patakanyatsa kuti namai Muteti tange tanamata kuti zvinhu zvitiitire izvi. Zveshuwa takanamata tikati mai Muteti, mari yatinoda kupa target ndiyo iyi.
zveshuwa takamira tikafamba nenzira iyoyo tikafamba nenzira iyo zvichirema zvichidii tikasvitsawo target yedu ikasvika payakasvika. Asi Mwari akatizarurira akatiwanira nyasha. Nyasha dzandiri kutaura idzi ndedzekuti ndoda kutangira panyaya yemuchovha wamuri kuona uri panza. Mota iyo yakauya muna July tichingopedza month of the Lord muna June. Zvichibva ipapo tati fambe bishop wakatenda zvoona zvemota ndikati manje bishop mora kuti tisvike papi zvikanzi pane zvandiri kuda zvandakakuudzai ndo zvamunofana kuita. Ndikati chava chizve bishop akoma ndinga ndaitawo chikuru chaitwa naMwari mukati muupenyu wangu nemhuri yangu zvikanzi no ndakataura nyaya yemuchato kana imi muchiziva kuti target yenyu makasvitsa muchato muchauwana. Munoziva pamwe pacho zvinorema asi mukadzi anozotrai dai kuti zviite zveshuwawo. Ini ndichiti akomana gore rino zvingaita here ndichitaura last year hazvichabalansi apa mari yandinayo haikwana. Asi nekuda kwenyasha hama dzangu muchato wedu kukutaurira chokwadi profeti avaripo ndo vakauya pano vaudzwa nabishopu kuti enda nekadhi iri ranga risitombori rangu handizivi kuti nderani kadhi iroro asi ranga rakaiswa zvakanyorwa pamberi ndo zvaiverengwa zvikanzi muchato uriko muna October apa ndanga tiri muna September. Muchato wedu takauronga in 6 weeks. Asi nekuda kwenyasha hatina kuita muchato wechikwereti hatina kuita muchato wekuti tinozobhadhara after. Kutaurira chokwadi nekuda kwenyasha dzenyaya dzemonth of the Lord. Pamonth of the Lord mari yacho ndaitoshaya kundiona kupi pa 6 weeks. But mai mutete wakandisimbisa bishop wakandisimbisa mai bishop wakandisimbisa vakati zvinoita. Pastor Selemana ndivakangani vakati zvinoita and ndo vakabva watanga kundivhurira zvimwe zvinhu zvandanga ndisingazive ndikati right apa taakuenda manje. Ndichidaro ndofunga after 2 weeks ameno Mwari zvaanongoita unongochichema but iye Mwari anenge achitoziva kuti don't worry zvako zvakaringana iwe. Ndakangoshedzwawo kabasa kandaitomboramba ndichiti shamari handikwanisi kuuya ikoko. But imwe yamutsvene wakangondipusha kuti wadii kuenda mai mutete wakati wadii kuenda. Zveshuwa ndakaenda ndikatarisa within an hour zvinhu zvanga zvachajwa nekambani hombe muZimbabwe yanga yachaja ichiti 14,000 kugadzira zvinhu izvozvo. Asi ndakasvika within an hour ndanga ndapedza. Asi zvanga zviripo ndezvokuti akazondiudza kuti kwakachajwa 14,000. Kamukomana kamwe kanga karipo pakatondobuditsira marisitsi zvikanzi handiri kuona ndio quotation yacho mushina wachajwa 14,000 asi mauya kugadzira in 1 hour. The owner akashokeka kuti wazviita sei. Ndikati ndidzo dzinonzi nyasha baba. Ndadaro ndikachiti baba inini chindipaiwo mari yakati. Munoona zvinoitika manje. Satani uya kana akuda kupindira zvikanzi 1 hour wonditaurira mari yakati. Ndikataiwa inini apa handina kusenzesa zvimwe zvinhu zvese asi ndasenzesa ruzivo ndo rwaita kuti ndisvike apa. Kwese kwamamuda kuendesa kwakangofanana vanhu vacho variko ndo vakangofanana neniwo fuchi maybe zvaizongoya kwandiri zvichinziita mushina it was the same person. Then akambotsika but akazofungawo because akazonditaurirawo mashoko eumwari mukati ndofunga anoendawo kuchechi the businessman but anoendawo kuchechi. Ndikanzwisisa ndikati alright baba chindipai yamunofunga kuti ndiyo yari iripo asi ini chandakuudza ndechekuti ndiri kuchaja in 4 weeks to come. Saka unoda chii ndikati no imi michingondipai yamunondipa zveshuwa vakabva vandipawo yavakandipa muchato wangu kubva wangofamba zvisina kana chikwereti. Ndo zvandiri kutaura kuti month of the Lord kana ukaita nemwoyo unoda zvimwe zviya zvekugombedzerwa hama dzangu ndofunga mukada kuona this year handisati ndapedza zvangu asina kutopedza ndakutodzika this year pazvakangonzi tsoti ndofunga zvisati zvataurwa 2 days or 2 hours before zvisingoti 12 midnight ndanga ndakutonetsa mugrupu ranga riripo ndichiti ko mari yacho topani. Noti nekuti ndanga ndiri nayo asi ndakaziva kuti ndikaramba ndakachengeta yandiri nayo zvinouya zvinomuka and ichabva yaenda. If I'm not the first handichazivi but ndinofunga kuti I was the first. Ndinokutanga mnomwe nokuti ndakachibata and kubva nhasi handichatombochisiyi. Zveshuwa ndaiti umwe munhu achitaura testimony ari pano ndiri kutaura kudai ndichipupura ndichitaura zvimwe zvinhu
ndakagara kumashure mamwe mazuva uko ndinenge ndichiti vanhu vari kutaura zvavo but vari kutaura zvekudada, but ukanga uchiziva zvinhu zvaanenge ainazvo kumashure wozomuona ari pano, ndopaunozoziva kuti zveshuwa Mwari ariko. Asi ndoda kutenda izvi nekubudikidza nevaranda vaMwari vari pamberi ano, kutiona takadai hakusi kugona kwedu asi kuti inyasha dzavo. Ndinorememba maimtetwa unotaura kuti pandinoenda kurara kwaBishop pamwe pacho vanotombondisiyawo vachienda kurara kwaBishop vachimbotaura zvavo nyaya dzavanenge vachitaura, vachiti dai ndaigonawo kunamata manamatiro anoita Bishop. Zvedu zvokuya muno ndichingoti bharabharabhara izvi chakuti zvitiiti. Hama dzangu, munhu waMwari kana ataura soko ngatinzwei. Then hama dzangu iyi mota iyi muchato wakaitika. Then last year but one ndakuchingopedza ndakubva ndagara pasi. Last year but one yacho ndanga ndisina chandanga ndinacho, endizvo ndinopupura kuti pandinogarapo ndinoroja. Bishop waigara vachitaura munomu vachitaura kuti ukaona wasvika 40 years uchiri kuroja shamari unonyara uchingodai pasi but hauzozviratidzika semunhu unongodumira minowo. But Mwari akandiwanira nyasha nemudzimai wangu nemhuri yangu. Takawanawo kasitendi kedu uko kuWhitecliff. But regai ndikuudzei kuti maonero acho ndiwo anosiyana. Ukanzi une stand, yes, unongochingoti ndine 400 square meters stand, 500 square meters stand. But ndakazoudza vamwe vanhu vachiti manje ukaita kastand unoti zvinoita izvi. Senge izvozvo zvatinazvo zvemuchitungwiza zvinozotaura Bishop kuti dzimba dzakafanana kunge dzemaclassroom. Ndakabva ndakoti no, Mwari kubva andiwanira nyasha nekuda kwemonth of the Lord imwe yacho. Inini stand yatinayo hakasika stand, istand. Kune 2000 square meters. Unoona umoshitana kuti tine stand ka? Iwo unonyara uchingoti hazvishuwa kuti nawo stand, but kana wakutoona nyaya yekuti tine 2000 square meters zvinenge tinenge tiri kudara. Because mukaona 2000 square meters unofunga dziri apa kubva apa ka ma 250. Saka uchidivide 250. Saka handishadi kupfuurira mberi, asi chandinoda kukurudzira umwe munhu ndechekuti panotaurwa soko nemunhu waMwari ngatiitei basa, tisawanza kutaura asi tiwanze kuteerera, nokuti ivo ndivo vakapihwa shoko naMwari kuti vazotipa soko. Saka handichazokuendera mberi asi toda kutenda Mwari nekuda kwevaranda vaMwari naiye Ishe akaita kuti tipinde mumonth of the Lord. Saka ndiri pano ndoda kuramba ndichingotenda ini nemhuri yangu nezvatinoitirwa naMwari. Amen.